Tinotenda riri sei basa sekuru? Basa alhamdulillah basa riri tinongotenda Allah subhanahu wa ta'ala basa riri right. Andiriga aiwa Mwari ngavakudzwe. Tiri kuona nhasi tine muzukuru akarara. Mazuva ano sekuru ndikona muri kubatsira madread amarasta. Muzukuru uyu vakandifonera zvakangofanana munoona kuti dambudziko ratoita vanhu anokufonera pane time wozotora time yawo wozoya pavanoda kana varwadziwa kana kuti anozouya nemunhu pamwe anenge ari mudzimai kana kuti inenge iriwo hama 1 zvakangofanana paipai takafonerwa ndofunga pakauya mukomana kuEpworth papaipai kwakazomuka kwakaita mukomana akadzoka akati ndarohwa nana mukoma iko zvinozi nhasi ndiri kufonerwa nevanhu vakubhulawai kuti achapola endai munobatsira vanhu vaivai asi pakutanga apa vanhu vangachitadza kutaura alhamdulillah tinongozvitambira because isu takamira panyaya dzekubatsira vanhu but pakanzi ko sekuru maendere mumusha medu imi isu tisingade kuti mumurape handina kuenda kumusha kwavanhu but nhasi vanhu akufona achiti sekuru kana zvichibvira endai pamusha uye munorapa ndezvakafanana narasta ipapo sekuru miraita matira kuti tichinde kuna yarasta ka tiende pana iyo mabata nyaya imwe chete yevanhu vekuEpworth vanhu ava vakandifonera inini nedambudziko iroro ndini nyakuvapa madirections ekuuya kuno ndataura nemi mukadaiyo hapana chakaipa rega nditese ndivabatsiri munhu akandifonera ndiye munhu ane dambudziko ende zvimwe chetezvo vakandifonera futi iyo mazuva apfuura yava kuti zvawese ndizvozvo ndakati kwandakavaendesa kangavaitise ngavanobatsirwa iko kunge makamborovana ikoko muchitichi maenda kunobatsirwa kun'anga ndakarapa vanhu vandakarapa vakomana nevasikana vakatanga kurwisana kuti watiita kuti susu sei waenda kun'anga yatisingade ndizvozvo saka izvozvo zvinhu izvozvo munhu inini handidaidze munhu ataya ega so kana chinhu changu chisina kumudayira asandiblame anofanira kudzoka kusvikira tahwina saka iwe ukati nhasi iwe kutoziva kuti une kensa ukada kuti ipore ne1 day wallahi hakuna chirwere chakadaro kana uchizoti kumba kwenyu kwakarombewa wobva kuti kumhepo dzokumusha kuti dzinofanira kupera ne1 day unopedza n'anga kana maprofita ndosaka muchiona kuti vanhu vatema vanoshupika steleki nemadhimoni nekuti havatore pfungwa yokunzwisisa so uyu mukomana ndine mazuva anaya achindifonera mudzimai akachiti zanzi ari kungorohwa nezvinhu ndikaudza veukamanzi mutoriro akaudza une veukamanzi hanzwisisike zvaanoita saka vanhu vangomusiya nzira arombe saka andiudza ndikati no muzukuru ini hapana chandingaiti kana iwe wati kuda murume wako kuti mubatsire munouya panapa kana iri mzimu kana chiri chii chiri kupotera chimbori chii ini handina kuzoziva gozi zvanga dziri dzevafoni saka nasabva nezuva ndobva afona zvinoti sekuru ndashingira ndini ndiri kushupika ndini ndiri kutambura rombe nderangu yes rombe nderangu ndekutaura kwemukadzi saka inini ndakatambira rombe remukadzi saka vauya nhasi vanozvipupurira pamberi pevanhu kuti hosha nedambudziko riri kusangana naamai nemurume uyu nderechii inini alhamdulillah handizvizive chandiripo inini kuzotarisa kuti zvinobatsirika here kana kuti zvinofamba sei wallahi ipapo toita zvinhu izvozvo handirika ndinoti pandavabvunza ini ndanzwa chiti nhasi vatoya iri hanzvadzi handidi kutaura kwamaita vahanzvadzi aenda kubasa saka apa haachakwanisa kumuka handiti orit tisatamutsa zvedu chimbotaura imimi chii chiri kuitika pana mukomana mukomana uyu akangotanga kungoita zvezvokungodona ndobva tachingomudirawo mvura chimudira mvura but amheno zviri kungoitika paari bva angoti ndiri kunzwa musoro angoti ndiri kunzwa musoro anobva atanga ita zvive zvokungogwina gwina achibva tongodona saka apa izvine zvaakungoti musoro mudumbu saka asikunzwisisika kuti chii chiri kuitika paari sa imi makaudzwa nemukadzi wake kuti ndozvokuitika aiwa inini ndotoenda kumba kwavo uchiona zvinenge zvichitoitika zvese mukadzi wacho achitaurawo even usiku haasi kurara saka hatisi kuziva kuti zvii zviri kuitikawo paari usiku kana asiri kurara anenge achiita sei kana muripo anzi anongomuka achingofamba mumba mese anenge achingofamba vamatirega pane kwakwamboenda here musati mauya kuno takamboendawo idumbunobatsirwa kuna vamwe but hazvina chinji vachibatsira vanhu ivava handiziva kuti ndevechivanhu kana madzibaba kana mechii vari kuti chii chiri kudambudziko riri kusangana nemukomana ivo vari kungoti hanzi
zviri kusangana ivo vanongoti zvinopera vachingoti pamunamato vachingoti zvopera saka hatisi kumbonzwisisa kuti tinyatsoziva kuti chii chiri kuitika hatisi kunzwisisa. Havasi kutaurayo mana madzibaba kuti dambudziko riri kubva pakati? Vana chavakambotudza vakangoti pamunamato vakati endai munoshandisa, mumwe vachingoti endai munoisa mumba mavanogara, saka iye hazvina kana change. Iye mukomana muchimubvunza kuti zvizvi zviri kuitika pauri ende zvinotanga sei, anotiwo chii? Iye handina chanonyatsotaura chaicho, anongoti ndiri kunzwa musoro, ndiri kunzwa mudumbu, ndiri kupera simba, ndozvaanenge achingotaura. Sometimes akatodonha tingomudirawo mvura tomumutsa, kana anozongomukawo hake patova paya, ndozvaanongoita. Handiti anonzani? Anonzi Tinashi. Tinashi mukatinzwi Tinashi zvakatanga sei zviri kukunetsa apa? Ndangotanga ndipera simba maita dzinenge 3 days ndakafona na system vakati ovofona nemadhano yangu ndopakauya zvezvacho hapana kana change kuitika chimboita mapostori but hapana kana change ndikuone kuita. Zvangotanga muri mumba? Ndakutanga ndiri mumba ndatobva kubasa zvakanaka ndakatogara muteni ari manheru ndatoshamisika ndotopera simba kutanga topindwa NeChando ndakashaya kuti chii chikuitika dhei racho. Mudumbu muri sei ndanzwa papa makurarama mati mudumbu makundirwadza? Ndinopindwa NeChando kana ndizvo zvanyanya kundirwadza kupindwa NeChando handafara. Hamuna fara? Kumba ndekupi? Kumba ndogara Madziva. Ndokwa munotoshanda muri kumadziva? Madziva ndokumba chaicho. Izvi zvimuri kugara kupi? Izvinozvo ndogara kuMufakose. Mufakose? Handiti. Alright, pakanaka. Rege tichadzoka kwamuri, rege tidzoke kuna sekuru tinzwe kuti zvakamira sei. Sekuru, mamunzwa muzukuru wenyu ari kuti zvakangotanga ndakatongoshamisika kuti zviri zviri kuitika. Tipapurire dare rakamira sei? Isusu kana munhu auya tinopinda naye mudare totarisa kuti chinangwa chiri kuitika chii, but isusu tikungoziva kuti iye hatizanzi zvakangotanga. Ndakatoshamisika. Zvangotanga. Saka zvazvinoita ndezvokuti ava vakomana zvavali vakomana vanenge vabata zvinodziya mumisha yevanhu. Mumisha yevanhu hamusome kungotora-tora, saka mumwe nemumwe anopinga kana kuti anoita zvaanenge aita. Saka isusu tichagara naye pasi totarisa kuti dare chii chiri kumbokonzera kuti hosha isvike pakadai. Kana iri kuri kushiniwa, kana iri midzimu iri kumubata, tinenge tichivheneka mudare imomo semunhu achangosvika akangofona kuti sekuru ndikuda kuuya ndibatsirike. Saka isusu tichamubatsira kusvika muzuva ranhasi toona kuti chiri kupa hosha yakadai kuti mukomana azozvipereka. Bhosi havasi vese vanhu vanouya achiti ndibudisei nokuti ndarwarisa, nokuti iye atoona kureva kuti iye nhasi ukaona munhu anoperekedzwa nahanzvadzi mudzimai achienda kubasa, kureva kuti pane pamwe futi posi uri kuzofambisa musha nokuti mukadzi anenge asisava kuteerese zvakanaka. Saka isusu tototarisa kuti kana zvakadaro tinenge takutomanikidzira kuti titsvage, bhozi uyu arwadzira nokuti mwana wamai vake ka, saka uyu atirega ndirapisa. Mudzimai toziva kuti ari kutsvaga pfuma, asi pakangooma kuti munhu ane mudzimai, munhu ane mhuri, mudzimai anoenda kubasa achiti endonorapiswa nehama yako, pakaoma. Alhamdulillah. Mira ndinodzoka kune mukomana Tinashi. Ndanzwa sekuru achiti muchidimbo zvavaitawa nechibhende kuti munhu anogona kubata magetsi. Chii chakaitika chamunofungidzira imimi tisapedzere sekuru nehanzva dzenyu nguva? Pane here pamakapinda napo pasingafanira kupindwa napo? Ndikokuti ndina kana kunzi yanzi ndingaite chiuri, handina kana kunzi yanzi ndingaite zvinhu zanzi kupinda mbani pinde mbawo ndara nditongore murasta kuti ndongozvitengera madrugs angu nditi apa ndiri pamba, handinongoya kunonotsvaga kana kuti zvimadrugs zvisiri zvangu. Handiti munoita madrugs? Ndoita zvinhu zvokumwa madrugs, but mapiyasi ndezveyapo neyapo kupawa ndiendi. Saka ihanzvadzi idari rapera here, hanzvadzi inyata zvemadrugs? Madrugs anditaura ndara, asi madrugs ekuti mutoriro kana kuti chii hausi mutoriro. Ndaapiwa imbanje chete. Saka tingati mbanje yasvika pakurwarisai kudaro? Hazviiti kuwezi. Hazviiti? Ndatoni mazuva mudare kuwezi ndikona mbanje. Ndatoni mazuva ndanimakore nchibhema ngoni. Ndatoni 4 years nchibhema mbanje, asana mbozviite izvo zvandikuizva ndaita. Pamwe yawandisa? Hakuti kudaro aiwa.
but inini handibhemi everyday zvangu nguva zhinji ndinoti pabasa but kana ndabva kubasa ndopa ndotoita sei pomabhema but hakuite zveeveryday kuite zveeveryday handiti but mabhema kudaro hapana here pamakazotora zvinhu zviri zvenyu tinongobvunza zvisadzokera kuna siku hapana here pamakatora zvinhu zviri zvenyu kana kuti mari yembanje yashota mukati reka ndingotora ichi ndonochitengesa apo ndokuti zviite zvakadaro hamuna kana siku rachikwanisa kundonawo handina hachisi changu handakatadza kutora ndaro alright ko sei sekutaura kuta sekuti matozopedzera mauya nehanzvadzi imuchigara nemudzimai enda kubasa soenda kuti ngafiremba sezvo iri pamba mazuva mamusoenda kubasa handi mukondirekedza tungenda tese aiwa ndozvatinotokurudzira izvozvo kana achingapindwa dambudziko vanhu vanofanira kufamba vari semhuri ndakabata chizvo hapana mudhara ndoshandisikawo nazvo kuti chii chinozoitika kwandiri chezvizvondara handiti sekuri muzukuru wenyari kuti hapana chandakabata ndingoita zvangu zvembanje ya dare richabuda nokuti asvika tichavheneka kubva pakutanga nasisu ake naiye tiita matare edu tokanda akata dzedu totarisa kuti mugirazi muri kubuda kuti chiri paari chiri kumupa kuti adaro ichii so kana taziva kuti chichiripo ichi tomumudza then hanzvadzi yake yoziva woenda kumusha unoudza vabereki kuti kwachakona kwabuda dare rakati mukomana ndo zviri kubuda mudare rake se iye anozozvipupurega kana zvichiitika paari kana zviriko kwaari ozvitambira handiti ako kandaika akata tichiri panapa izvi aiwa tichakanda akata handitika aiwa tinotenda tinoimba tekuti kana makanda mazazobuda munozotidana chando checho sekurwa ndikuda kupindwa nechando zinomauzi ndikushe kuti kana chii checho checho sekurwa ndipo mamwani sekurwa ndafaro komari kuya nejaketi manje ndosama makatogara pazuva panzapa kudya muri kudya kudya ndikudya vangu but asi kudya sitereka muchiri kanga ndionasoita checho zvatochinja saka kubasa makabva matomira kubasa ndinekuikinsiri kuenda asi urwere wenyu wane nguva yakareba zvakaita 2.5 weeks hanzi munopomuka mausiku mumbofamba pampacho kandisingatozisiva kuti ndamukongwai tozoshandisika mudhara ndinotini ndakatomira ndakutonzi koyo wakamirei zoti pampacho totoshandisika mudhara ndindamukutikangwai tete zvakambirika muri kuhere zveutano mukaka achifamba zvakaitika ndiriko mukadzi wacho ndiyakatondimutsa akati hanzvadzini kungomuka ichingofamba ndikamuti chii kuti handisi kuzivawo tongomuti chivata but asati mamubvunza panombotaura here anoita sei kana achinge amuka anenge achiita sei achitaura ndisina mbona achitaura handina mbozvona anenge achingofamba saka nguva matimi mamwe madrugs aya hamuite munongoita iri rwani chete bhozi ndikubvunza kaya vanhu vanotaura kuti hanzi kana ukarirova iroroire vanhu vanogona kupedza mapostori nen'anga uchiita kunge une mudzimu so uchiita kunge hamhino zvaunenge wakuita kana kurara urari but mumwedzi ndakamatadza ndara kana doro cheerona ndakaramba ndo chanokuita imba njedu but kwete everyday pawiki ndobhema kana ka3 chiri chete ndabva kubasa but handisi addicted nazo zvangu zvokudarwa ndotopambaliwa nemafriends angu kuti anotoita but ndisina mafriends ndinotega ndikwanisa kuzviita izvozvo handikwanisi hati tana mutoriro nana crystal method musati mari bata andisati ndikakunyekera bhozi ndakambotaura nemumwe musikana aita kuti hai inini pamwe pacho ndaisipedza ndichinzwa tsitsi ana mai angu achienda kunonamata kuchinzi kune mupostori anoona stere kuchitungwiso hanzi mwana akanotanda akuita achiti ndanzaenza wacho achiti anenge ari mudzimu anenge arowa nezvishiri hanzi ndiripo zvangu ndakati ndizvo zvangu ndarova amene yebhaubhu inonzi chii chimwe dombo handarowa dombo ndosati unyatsobvunzisa kuti mimi hanzvadzenyu iripo hamurovere dombo bhozi dombo hariroverwe mumbaka munonorova kwamunenge marova mozi yamupefoma maakumba ndikazvitadza makazvitadza kana mbozitry handisati nyeperei handiti handisati aya tinotenda sekuru muzukuru wenyu aramba zvese zvatabvunzawo isusu mwangadikika mutoriro ati handiite dombo ati handiite
aiwa tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala nekutaura kwaita tichatarisa dare rake todzoka naro kuti pabva hoshe urwere ndepapi tozogara pasi tokudaidzai futi mubudisa kuti changa chichipa kuti adaro nematambudziko aisangana nawo ndofunga ipapo pachange pachibuda nyaya dzedu zvakanaka nokuti nhasi achangosvika hatina isusu hatisati tatombomuona akwerekana angoti imi mukusvika imi iyakusvika saka hapana kuti tapinda mudare naye tangosvika achiperera nhau dzake muchivhitivhiti taiwa inini ndiri kutambura nehosha yakadai asi isusu hatimurase tinomutambira ndosaka muchiona kuti padare panapa kana munhu akanzi ane urwere uri serious kana urwere wake wakanyanya tinogona kugara naye 2 weeks 3 weeks kusvika hosha yemunhu iye yapora so long tichingosvagawo pekugara pevanhu kuti munhu anenge achirwara, munhu anenge achipfekwa nemadhimoni, munhu anenge akajisirwa madhimoni tinenge tichishanda nawo. Ende kechitufu futi isusu tunoita nguva yekutora nguva yedu kuti tinokumbirira vanhu kana munhu ane dambudziko kana bosi vamwe anoda so panobuda ari majini kana kuti mudzimu pachishona. So kana wabuda uri mudzimu isusu sevanhu vane vabata mudzimu uyu ndosaka muchiona kuti kuside uku hatisiri isusu kuside kumachire akauya nemidzimu yakauya from kumash central. So midzimu kana yauya yabatwa midzimu iyoyo tinotarisa kuti machire one by one jira rine chirevo here tinozoona kuti kana pasina chirevo chiripo pamachire iwayo tinoramba. Saka ndosaka maona kuti dare ratinaro panapa harisi dare diki asi kumunhu anotaura nerurimi asingazivi kuti tikuita nezvei anofunga kuti pamwe tikuita zvinhu zvokufungidzira. So pese apa munhu aingoti nhasi akasvika panapa akaratidzwa hope obva nze ndotenga jira reblack, akaratidzwa hope obva nze ndotenga jira reyellow, kusvika murwi wese uyu wawanika kuti jira rinofanira kupfekwa nemunhu. Alhamdulillah muri kuti machira ndemunhu wanera ya saka munoona kuti idare rinovhundutsa kuti majini iwayo midzimu inoichibva kupi. Saka zvimwe chete nemukomana wamatavu wamabvunza anotaura kuti chakatandite isusu hatisisu iye anotiudza isusu tichaudzwa nematare ake kuti iye timuchenese iye amire pakanaka. So zvaari kutaura zvese izvi dare kana rakumunongedzera achangozvioneka kuti haana pekuhwandira ende hapana pekutiza hanzvadzi nokuti mukadzi wake kana iye aramba kuuya achiti tiri kumboenda kubasa iye akuta kuti aramba kuuya but isusu tinenge tine mubvunzo kuti iwewe sisi wako nguva yese iyi wazofamba nasese sei. Saka dare rinochenesa pamatare iwayo kuti iye nemudzimai wake vese vagara vari munzira imwe chete pamwe chete nehama yake. Alhamdulillah. Handiti aiwa ndatenda sekuru ndangoti next time ndinoti nonokei kuuya akatadzozorohwa ndaapo matokumbirira kumudzimu yake ya takumbirira chinje munofanira kuti nonokei kuita kuti isusu mungosvika iri bhora munofanira kuti mungolibva marivhuya nguva iro isu ndosati tafambira kwete kuzofambira kukurukura aiwa tidadari bhai papo. Handiti aiwa ndinotenda sekuru kuti kana muchizenge mapinda mamukumbirira maakuita dare iroro aiwa munotidana nekuti tatoritanga saka tinofanira kutongoripedzisa ndizvozvo. Handitika saka tikamupa nezvinenge zvabuda kana zvakutaura kana chichi chinenge changobuda ipapa chinofanira kudzoka mudare renyu. Tinotenda sekuru aiwa pakanaka. Sly Media TV, building bridges.